This is the master something to say. Wakumana wakauya wakandipa message yekuti makati ndizoende koona kuti zvakamira sei. Zvechokwadi hazviitwi nemunhu anogara mucommunity nevamwe vanhu. And the incident iyoyo yakaitika umwe mudzimai achibva go into labor. Road yavharwa hapana. Zvekuti dai pakaita macommunications tingadai takarasikirwa ndimai nemwana newborn baby the very same day. Uye izvo ari kuita handizoti ari kunyindei. Ini akabva adeclare kuti handitongwi ndimeri. Zita rangu ndini Miss Mary. Ino commonly use ndimeri. Handitongwi ndimeri. Saka ineyezwe yokutopfurira kuti wawe nishumba uyu wakadikira kuti atongwe ndini. Zvese zvakasiya ataurirwa kuti bvisa apa, bvisa gate chinyi, hapana chaitwa. This last week akatohaya not a grader but an excavator. Iri kurevhura apa ari kuda kutoaka kumba kusiri kwake ikoko. Ichari kunyinda ndicho handichizivi. But all I know is rariri gurupu remusikana wangu uyo wakazosvika pakufa atiza jeri. Panyaya yerodhi zvazvenyu mangu nekansero ini wakadhikidera. Kana machinda ekaombarisa ndakati pakaoneka chinoitika kumusha kwake muroora. Musanditaurire because akati haatongwi ndini. Ndipo ndingataura zverodi. Hapana ichaakabvisa. Ende kuti nditi nhasi aziva sei kuti nyaya yake hasi tafunga kuti tichaona kunoka ipo. Ani? Maseke. Tracy Mparisa. Wacha bandara unai. Mambo akaruti masiriro uyo. Uye ndinawo mashoko wadiweze. Aiwa akadofa. No, it's okay. This is what we need. Canada, they think about decision. No matter what happens, they're not reinforced. Yes. That's what they think they are about before. Ndauya nevasikana wana waBhileti Oliver yava haisati yaperawo yemunhu naRoni. Mai vacho ari pano muridzi wemunda mukadzi waBhileti Ishe Oliver Muparusa. Ivo vari kuti Dheni Chimbo ndiye ndiBrian Nyamba naiye Masiriro Tracy Muparusa wari kuklema kuti pakavakwa musha waishe minda yavo. Chinondishamisa ngechekuti kugadzwa kwakaitwa Oliver unonga ari nichaji ndimuzvare kwete ini akanga aripo mumaituko overflow. Ndinofunga muzvare akararama almost 10 years. Oliver aripo. They never claimed minda yavo. Umwe munin'ina waOliver akatokanya zvidhina zvekuda kuvakaimba. In fact akatowaka kamba kakete miti kuti ndinososvikira mune mhuri yangu. Ndichizwa nenzeve dzangu muzvare achiti panokwana vakomana vavese vanokwana. Asi hapana akamboklema kuti munda wangu. Waona kuti muzvare yafa wakati minda yedu. Hapasi tirikera. Imwezve yemasiriro yaTracy Muparusa une marangwanda zvese zviri kuno marangwanda akaoneka ari muyadhi make. Kana ndichiti marangwanda mabhonzo emunhu
akaoma kuti gwa wakaona ndinofunga angatotaure munhu wani chete Chigomba ndiye ari next door. Mwana wake akaona hana kuridza mhere kuti vanhu veuye munhu haana kutaurira Sabhuku, haana uyo akataurira. Ini ndozwa nemakuhwa ndobva ndatanga kubvunza Sabhuku, Sabhuku ndipei masokotizo emarangwanda. Kazi handina icho ndiri kuziva. Ikati ungadai wanditaurira, ndofunga mambo ndakakufonera ndichiti ndangozwa mahunga. Kana ndazozwa chokwadi ndichakufonerai. Hapana, wakabva wangotora mapfupa akeyo nemukomana wake wakati wakaona ari kutsvaga miti yekuita masapotas emadomasi, kudaidza mapurisa wavo kutora. I don't even know kuti mabhonzo acho aripi. Ndiyo imwe nyaya yasina kutaurira munhu. Ndasiya imwe here Wana Chigomba anzi kune imwe yangasiya na tete. Saka over to them yawe. Tetwatsanangura yeroti kupfura apa but yatirepinda Chigomba mayadhi yawo aroti imwe iri kusaidi kweroti imwe iri kusaidi kweroti hadzina kutsanangura. Ndiyo ndafuna watu wachitsanangura wega. Saka all right. Taurei, muzi azuda kutaurira kana Chigomba. Mamsuri imam. Sisi na tijue zungano ingori. Zita inaitwa Victor Chigomba. Mugano yedu iyi road inodzika kudai. Chigomba aru, Tirepe aru, mugano yedu vane dhureni riripo rakasocherwa kudhara rinobva kuRwizi Dambanda kuenda kupinda namapara kutwa ndo mugano yedu. Dhureni iro rakaitirwa kuti muzasi mairi makaita mandondo, saka dhureni ndo rari rekuvhika mvura kuti irekere kuenda mumunda maSimoni Muparusa mudoro kuzasi. Vauya newaya kwakuchisa waya dzavo kubva kuRwizi kuenda kubuda kukona maSiriro Muparusa. Akaisa dhenyu mukati mewaya yake Ehunde mumunda chaimo kuti hausiri apo kwakuisa waya mumaminda medu maSiriro. uripi mukati uripi Iye maSiriro haana kuuya, hatizivi kuti wagara nei. makomana munhu uripi maSiriro uripi Wakapoza munhu. unokanisa Samunhu yakaenda. anenge ari but haachangamire. Saka takazoti muzvara aende zvimwe zvacho kazvaida kungotara taenda isisu kana kumboendawo zviri independent mosvika meibozvionera, otherwise hambosweri wombotaura zvese zvatotaura panapa because totaura nezvemunhu ka ari kuklema maybe kubva kumusoro uko kusvika Manika Bridge ari kuti magova ese aya neyadhi dziri kuzasi kwacho achigotora, ukatozoona sotonoti izvi zvinhu zvisinonga. Saka kuti zvitsanangure isisu pamwe pacho tinoitoga tinoita favor. Saka dai maingotuma kutomona vari independent vanongosvika kungotarisa fence basi wobva wadzoka. I think wanouya waine picture inenge iri nani because pamuparusa vatati tinomboenda dzimwe nyaya dzeland but yakanyanya Mumigombiro here. haitiba Ichautauye musesaroti. Ende mumpe samwe. Omupa maoko.
maoko wobva asaina kuti musaiti wekufonera ma endai moopesama asaina kuti wariona right. It's okay. Thank you, Mzari. Pakanaka. Yes. vakasiwa wanzime wakomana nauya koona panzvimbo. Saka don't do anything. Wachingopuwa that word don't do, akabva toita do. But kuside rekwatiri wepi ndiko wakachera tengi wakutodinza mabhanana rikoko. Kwachigomba uko ndiko wakutounza mascaveta and everything. Devotion ndiyo akamboena ngane sheti yakaita sky blue so. Ngane chibachi. Ngane chibachi so. Unotora kuti hanzi ane mari ndiye mukuru. Ndodziroganya kushandisa. Ane mari ndiye mukuru. Ukazi ane mari? Ane mari ndiye mukuru. Alright, mutemo mukuru. Alright, ande. Zoke tokutaura yemuzari kuti ziri kuya kurini. Rebecca Chiribetu. Pamsurino. Ndakaona mwana wambuya muparutsa ari kusvikawo paumba pangu ndikanzi uyai pano ndobva ndamuteera uyu kuda kundoti umba dziri apa seri kwehausi yake kwai kuona izvo ndaona izvo wanga uri kuitei kuona mhunukawo zvikanzi ndikati mai wako uri uripo paumba ndikati hambaitomuona ataenda paumba paya kwakuona mai wake uyawe tipei tizwe maiyo ndakona mwana wenyu wandidaidza iti kwazi taona marangwanda zvikanzi hunde ndabvapo masvika muiona zvikanzi hunde tikati zvino muri kufunga sei zvikanzi takutoti muende kodaidza mapurisa auya atakura ndikati zvakanaka rekai ndiende kumba ndodini ndobviso hembe dzendandinadzo idzi ndidi ndipfeke dzakachena zvikanzi aiwa hambai wakadaro uyo nemukomana wake wetu vataenda kumapurisa vatasvika aibasvika aibva andotaurira mapurisa ndaona ndirudai ndadusaka tumitiswa matimati kwazi zvakanaka mapurisa vaya vaatakura marangwandaya vakaenda kukembi right remangwana rachoro wakaenda nguva yapera remangwana racho makuseni ndibva ndaenda kwasabhuku ndikati sabhuku ndakadedzwa pamuparutsapo zvikanzi uya uonei marangwanda ari apa tibva tatakura mapurisa aibva atakura aivaenda nemarangwanda aya kwai tikati zvakanaka iye wacho haana kuenda pakotaura kwasabhuku kana kuti kwaishe haana kuenda kotaura kubva muna novhemba gore rapera kusvika izvozvi nesoko hakuna kwachangamire muparutsa 2023 2024 mabhonzo akatakurwa ngemapurisa aibva wanoenda nawo atikuti wakaendesa kuisa kuti pakanaka saka muzari tichakutaura iti kudzika rini endei